ndisati ndofunga muteuro ndakangoshandisa kwe 2 days rechi 3 ndanda kutoona shanduko pamwana noti aitika naakuita tsvina zvezve aichema zvekuchema zvezvo toainzwa tsitsi aita kuomesa miri wake wese uyu otanga kubata kana pakati pemakumba apa oiti mwana ada kuzvara here ada kuita sei kundezvisha kuti chii chaitika pamwana uyu otadza kuita tsvina yacho day 4 aiwa mwana kutoenda zvakanaka mama daita dhodho katoita dhodho nongochitika pamwe kunyepa ndobva ndaenda naye toona ko mwana kutoita zvakanaka chaizvo zvikanotombochema kana mwana anga kutofarira kutoenda kutoilet kana kutoita weti kutofarira ndaifunga kuti pamwe kunyepa pamwe zvichadzoka futi toona takazopedza munamata yacho nyika mwana anga kutoenda kutoilet zvakanaka nemadzenyu zvakanakisisa zvoti mudombo zveshuwa ndakangouyawo nekusatenda asi mukubva mukushandirwa imomo kana pawakatipa minamato ndakatomboti zvinonosenza here izvi kana kuti kudyiwa mari ndikati hapana chakaipa sezvo zvakadaro chirega tinoedza zveshuwa ndakazoti tichingosvika remangwana racho vachiti mwana kutoziya kutaura kuti ndoda kuenda kupi out sezvanga chokwadi zvekutoti ndinoisa kumhuri yeZimbabwe kuno vose vari kurwara vakaremerwa ngavakwanise kuti vanokwanisa kunoona saka unozotoona kutoti saka mukatarisa chitori chikuru chechipatara yazotsanangurwa Johani Masowe chikuru chechipatara nekuti mishonga yakagarirwa pasi nevanhu vachiti iyi ndio icharapa vanhu yakatadza mwana wavo inasiri ndiri kuzvitaura ava ndio vari kuzvitaura vataura kuti Johani Masowe yakunzi chikuru chechipatara yapindirwa neuzumba marambapfuta munhu kana arwarirwa anenge akatenderedzwa pfungwa nemadhimoni saka takaona kuti kuprofita kuwaste time beta kurapa mwana nokuti ndiye ari kurwara vanhu vanga vaine tsananguro dzavo kudhara saka takaona kuti kuwedzera zvimwe baba kutotumbura ronda ronda riri kurwadza reorisa futi masipikiri oita sei chakudiwa izambuko saka sakangotsitsa nezambuko ipapo paground hapana chiripo saka vanhu vanga varonga zano rekuti no ngatidyei kamwanaka saka kana vachinge vadyirwa mwana vanhu havorwadziwa havasina simba rekushanda ndo mabasa asatana yes saka nyaya yavo ndakaona zvinhu zvakawanda baba pavari zvimwe zvacho handikwanise kuzvitsanangura asi ndakaona kuti kuvaprofita kupedza nguva beta kuvarapira mwana kuti vave nekutenda. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063. Vatariri veSly Media TV makadiko kumati mana tamu mwedzi wechitatu mugore ra 2026 zvinoza kuti nguva iri kutofamba mugore rechitanga muna January vanoita ma new year resolutions vachitaura kuti gore rinotoda kuti ridai gore rinotoda kuti ridai isusu edu ma resolutions aachinje paSly Media TV ndeye kuti tive nevatariri vakawanda izvo zvezvo tiri kuona zviri kuitika zvinoza kuti aiwa tiri kutofamba muchiratidzo zviri kuita nekuda kuti tikatarisa pa Facebook page pedu mumwedzi wa February tawana vanhu vatsva vajoina family yeSly Media TV vanokwana kuita ivo 18,000 kureva kuti musi wa 1 February takanga tine vanhu vanotitevera pa Facebook vanosvika 500,000 mwedzi wa February wazopera musi wa 28 tave ne 318,000 zvinoti 18,000 pa 4 weeks vanhu vauya
kuzotijoina. Chinoita kuti vajoine vanenge vaona mavhidhiyo avasangana navo kare kekutanga, vobva vati channel iyi kuti ndirambe ndichiona zvakawanda apa kuti ndisadarikirwe, zviri nani ndifollowe ndisubscribe. Nokuti kana ukafollowa unobva waklika notification button riya rinobva rangoti tikangoposta chinhu chiri kupisa unobva watumirwa nhume. Sekutumirwa kwamunoitwa paWhatsApp ipe unoona paine kanenge chikuratidza kuti pane 2 messages 3 messages. Ndio zvaunenge uchiitwawo pano paSly Media TV kana wasubscribe paFacebook kana kuti wafollowa paFacebook wasubscribe paYouTube unobva watumirwa nhume kana paine chinhu chatine taturika. Ende munongoziva kuti nyaya tinodzifambira kudzifambira chete. Kana pane murume anoda makuhwa ndini ndinoda makuhwa zvokwada zviye. Saka mukange maanzwa regai kunyarara nawo, zivai kuti kune murume anonzi Mukoma Sly, simbi yebasa paSly Media TV, anofarira makuhwa zvinoera zvinotyisa nezvinoshamisa. Ndibatei mubvatudzwa kuti kunoku wambozvinzwawo here. Ndokutanga kwazvatika ino vandati handina. Wobva wati kune zvakati zvaitika kunoku zviri kuda kutofumurwa, tamhanya ikoko tosvika tozviburitsa paSly Media TV tozvifumura. Hakuzi kufumura chete kwatinoita, asi kuti panapa tinodzoka tichipembera Mwari nemabasa aari kuita muupenyu hwevanhu vakasiyana siyana. Vamwe vachiti hazviko, vamwe vachiti ndiri kungotenderera hazvisi kuita, asi kune vamwe vari kusangana nezambuko ravo. Tiri kubhindura kunova ndokwaku head office yedu, zvinoreva kuti March Central taakubatika nyore, taakusvika kwamuri nyore nokuti tave padhuze nemi. Nekudaro tiri kwamadzibaba aPetros mubhindura vanonamatira kuseri kweDelta, pakati pemaflats pane njanji inopfuura nekuseri kweDelta. Mukangosvika panjanji ipa pane vanhu vanotengesa, pane musika uri ipapo pakati pamadzibaba aPetros ndepapi munobva mangopasvika chiripo ripotyo. Hapanetse, ndo nzvimbo isingambonetsa kusvika. Mangoburuka malifts ese anobva kwese achipinda mubhindura anosiyira vanhu paTM. Masvika paTM mungoti Delta ndeipi, kuseri kweDelta ikoko munobva masikovaona vari ipapo. Vanowanika nguva zhinji kusara kweshoma shoma dzavanenge vasipo, vaenda zvekare kumativi mana kunobatsira vanhu mudzimba dzavo. Tadzoka zvekare tiri pasangano ravo, tine testimony yatoda kuti tinzwe panapa nevamwe vakavaona vari kuUzumba vakati toda kuendawo kubhindura, vakatofambira vauya. Haungofambire usina kunge wanzwa kuti munhu iyeye ane zvaanoita zvinogona kubatsira. Regai nditange kutaura naamai ndichazotaura zvekare nababa. Amai makadii? Tiri pangu makadiwo. Imi apa ndiri kutaura naamai ani? Naamai Masango. Amai Masango. Kwakadii kumba? Aiwa, kumba kwakanaka. Kumba kwenyu chaiko kwamunoti kumba ndekupi? KuZumba kwaChitimbi. KwaChitimbi uko. Sabhuku wenyu ndiani? Anonzi Tafire Nyika. Tafire Nyika. Anonzi Edward Tafire Nyika Jambwa ya. Ko chifu wenyu ndiani ko? Nyajina. Ndikwa Nyajina. Ikoko takufambira. Handizozva kuti sei mazotiteerawo imimi. Mazano tiri kutamba neUzumba. Takatiriko pakapondwa murume anonzi Pondai, akapondwa nasekuru vake achiponderwa kunzi wadanana wakuda mbuya vako sei. Tikazodzoka zvekare ikoko kune musikana akarohwa achinzi wadanana nemurume wedu sei. Saka nyaya yekudanana kuerea kwenyu inenge ine iri kuitika here, kuti taura zvimwe zvatisina kunzwa. Hapana zvimwe zvatorerana ya zviri kuitika. Tinonamata kuti dai zvaguma handitika. Imi mune vana vangani? Ndine 5. Mukuru ane makore mangani? Ane 20. Ane 20. Ndiri kunzwa kuti kunoku kuti musvike kwamadzibaba aPetros mune dambudziko ramakasangana naro pamwana wenyu wevamwe 5 avo. Mwana wechinhambano? Ndiwe number 5. Ndiwe chinumber 5. Chii chachiri kuitika kumwana? Mwana uyu ndakatanga kumuona musi wa10 November. Ada kuenda kunozvibatsira. Saka ndakaona achitanga kuchema. Saipaona ndatogeza zvekutoda kutoenda kurufu. Tobva ndaona mwana ari kuchema ndikati ko chii? Vatozine wananzi ndozvakaita kuti nezuro. Saka ndandisipo ndandaswera kunhamo iko. Tobva ndangosiyo zvokuenda kurufu ndati chirege ndimhanye kupi kukliniki nemwana. Tobva ndasvika kukliniki pandawataurira dambudziko remwana. Ndakapiwa mushonga wandakapiwa kunzishandisa kana mushonga uyu wapera zvisinaita zvakanaka munodzoka naye. Zveshuwa mushonga ndakashandisa. Hapana change ndakaona. Ndabva ndadzokera. Ndobva ndawatsanangura kuti hazvina kuchinja. Ndobva zvanzi saka mautoda kutoenda kwaMurewa hospital. Ndobva vatondinyorera chidhindo kuti ende kwaMurewa. Ndobva ndaenda kwaMurewa. Ndobva ndatengeswa mushonga wandakatengeswa
liquid paraffin neimwewo mushonga kunze ndemunomushandisira. Zveshuwa mushonga uyu waitomutyira kuti mwana uyu achiri mwana mudiki afanira kupiwa liquid paraffin. Asi chakandishamisa kabhodhoro aka kakapera kese. Hapana kana chakachinja futi. Ndopandadzoka kumba ndikati zvinotochidii chiri kurapwa chii apa? Mwana aitadza kuenda kutoilet kuita tsvina plus neweti yacho futi anga akutonetseka. Zvese anga akutongonetseka. Ndobva ndadzoka kumba mushonga uyu wapera ndikati zvinondochienda kupi? Mushonga uyu wapera mwana uyu ari kungoramba achidaro saka ndoita sei nini? Ndobva ndabvunzawo baba tikati nhai baba saka toita sei mune dambudziko nomwana arisi kupera. Ndobva ndazodzokera futi zvikanzi chiendai kunoona chiremba chaiye clinic kwamuriwa futi. Ndobva ndaenda kwamuriwa bva ndanoona Dr. Fisheti. Wakandinyorera zveshuwa mushonga yedhura ndakaitenga yese apa ndisina kutenga muchida kuti mwana apore. Mwana apore asi hapana chakachinja hapana. Ndikati zvinondodii tambogara kumboti akumbofambawo kune vanhu vanoitawo zvekubatsira. Kune vamwe vachiitawo kana zvechiwanhu zveshuwa ndakasvika ndichiti mwana pamwe angabatsirika. Usingade uchida unokusvika chete kuchivanhu kusvika zveshuwa chiberekero changu ndandisanda kusvika but ndono ndakasvika nekuda kwemwana asi zvakaramba kudaro. Waiti kana kwamba mushonga wechivanhu yega vaitenga kutowedzera aitanga kutowewa marute. Ndikati naye Mwari ko mwana wangu zvaachatiita chirema changoramba achiwewa kuti zvandakutozviurayira mwana zvechokwadi zvese zvo ndakazvifunga. Ndikati ndodiko inini toita sei? Ndakabva ndapererwa ndikati nhai munhu waMwari ndakutaura kuna madzibaba toitawo sei? Tasei muone zviri kuramba izvi zvitese taedza mvura taenda kumapostori mamwewo tingotaurwa zvakawanda shandisai zvakati nezvakati tengei zvakati nezvakati zveshuwa zvese taitenga hapana chatisina kutenga asi zvese izvozvo zvakaramba. Apo mari iri kunetsa futi kuwana. Mari iri kunetsa kuwana apa tada unovhura zvikoro vana daenda kuchikoro. Ndobva tangonzwawo nevamwe zvichinzi kuna madzibaba vanoita zvekubatsira kubhindura uko noti vaimbouya kwedu kuzumba uko. Zveshuwa taimbowanzwa ende vachiri kuuya vanga variko zvonzvo zvechokwadi tanga titori teseko. Ndobva tatsvaga nhamba dzavo ndobva tafona zvikanzi uyai nemwana kuno. Zveshuwa takatsvaga mari iyo yakanga iri mari yevana vechikoro yekutenga mabhuku nekubhadhara school fees asi takaishandisa kuya kunoku kutsvaga ruponeso rwomwana. Zveshuwa takasvika. Ivo vakakupa phone number vaiti vakavaziva sei madzibaba? Aiwa takadzipiwa namadzimai wavanoshanda nawo. Alright. Madzimai Beer Stage. Ndiwo wakatipa phone number idzi. Ndobva tauya kudaro ndobva taonana namadzibaba. Apo imunitsananguro futi dzakazara mumusoro menyu dzakambobuda kuya kwama. Aiwa unotenge benzi kazveshuwa musoro unokura. Ndaitombochema ndikati nhai Mwari inini mwana wangu uyu achararama here uyu. Ndeti ndikangogara dai ndaitanga kungochema kudai so musoro waita kurwadza ndikati zvino mwana uyu achazova chii kana kuti mwana uyu kwakutongofa kumwana noti dzimwe tsanangudzo dzawaipiwa dzachonika dzanga zvakatooma. Ndobva ndangoudzawo madzibaba so vakati aiwa mwana aita chii zvakanaka. Zveshuwa ndakauya kuno kumadzibaba ukandibatsira wakati munamato endai munoshandisa mazuva akati kupera kumunamato iyi ndokupera kwedambudziko remwana. Idi kutaura pamberi paMwari unomboita kapfungwa kwekutomboshora kuti pamwe tichaitwa zvezvi pamwe hazvipere ambeno rege tingonoshandisa asi inini ndakanga ndindone kutenda nekuti kuno vamwe vanga vakaporeswa iko kwedu kuzumba uko. Vakavambobatsirwa namadzibaba Petros namadzibaba iwawa zveshuwa ndowakazondisimbisa kuti hanzi vainzwei ivavo ndiro makuhwa kaini ati mandambokudze vainzwei chavakaporeswa ichi. Kuna vamwe madzimai ayo taura mazita avo notowana zvipupurira vega asi tangotaura dambudziko ravanga vainaro rakazoita se rakazoperera kuno vasangana namadzibaba Petros. Dambudziko ravo rakanga inaro ndingangoti vaitadza kudya pahuro vaitadza kumedza vaitoraramawo nemaporiji. Saka nekudoko kubatsirwa namadzibaba aiwa pari zvino vakutozvishandiro vakutoriritira mhuri yavo vanga vasisatogoni but izvi zvinozvo vakutogona kuriritira mhuri yavo. Saka ndakabva ndaitawo simba roti rege ndiende kupi kuna madzibaba. Mapuwa muteuro paya nemazuva muri kuushandisa? Zvechokwadi ndisati ndofunga muteuro ndakangoshandisa kwe2 days rechi3 ndanda kutoona shanduko pamwana. Yakaita sei?
noti aitika naakuita tsvina zvezvei aichema zvokuchema zvezvo toainzwa tsitsi aita kuomesa miri wake wese uyu otanga kubata kana pakati pemakumba apa oiti mwana ada kuzvara here ada kuita sei kundezvisha kuti chii chaiitika pamwana uyu otadza kuita tsvina yacho weti yacho angasisaiti aigondi kana adaita katsvina totaka diki diki achichema zvokuchema zvezvi muna tutora nezvake akura zvakadini ane 3 years ane 3 years saka pandakatanga kushandisa munamato zuva rechi3 ndopandakatanga kuona chenji pamwana vatoti mama ndodaita dhodho zvanga sisatoiti noti mwana uyu anga akutozviitira mburugwa kana weti yacho angangoti akangoinzwawo kana akanga angozviitira zvokuti ndandakutongowachawo ndakutongozoti ndatone murwere wangu pamba zvokuti kana magumbezi anga akutongoitira kana weti saka zuva rechi3 ava vati mama ndoda kuenda kunoita dhodho tikatodonoita dhodho hanzi ndobva ndamuperekedza zuva rero rekutanga akaita achichema asi zvanga zviri nani vandati rechi4 apa yabuda yakawanda zvakadi pepe pakambenge pachimbobuda yakambotibudei zviri nani yakatibudei zviri nani day 4 aiwa mwana kutoenda zvakanaka mama daita dhodho katoita dhodho nongochitika pamwe kunyepa ndobva ndaenda naye toona ko mwana kutoita zvakanaka chaizvo zvikanotombochema kana mwana anga kutofarira kutoenda kutoilet kana kutoita weti akutofarira ndaifungoti pamwe kunyepa pamwe zvichadzoka futi tona takazopedza munamati yacho nyika mwana anga kutoenda kutoilet zvakanaka nemadzenyu zvakanakisisa zvotika ndaimboti mwana ndino here takutoraro hope ndanga isingarari mwana achingochema masikati oigonoswera kwamubereka inge iri nguva yemundaka saka dzimwe nguva igonotosakura ari kumusana kona anyanya kuchema zvozvo munhu ane 3 years akura zveshuwa wowacha kana washaina wakamubereka kumusana zvokutoti ndanga ndapinda dambudziko hombe zvokuti dzimwe nguva taimbogara pasi mukadzi nemurume tapererwa ipapo ndinoyeuka tichiri kutimbikira mambaira mwana akatambudzika tatangokanda tumapadza pasi mukadzi nemurume patagara pasi pamuti pamuvhuri mwana wedu ari kuchema kati naye munhu waMwari todini tasaimuone dambudziko riri kukura kumwana iri ipa ndo patakapanana pfungwa idzodzo zvechokwadi kuti kuna madzibaba vanopesa bva tangoya kunobva taporeswa namadzibaba mwana wedu aiwa ndiri kuda kutenda mhuri yeZimbabwe mwana wangu inini akunyaswa kuenda kutoileti zvakanaka kana kutodya angasisatodyi angangoti akangotika kwekudya mudumbu mama angasisatodyi asi ezvinozvi mwana wangu akutodya akutofarira kudya andinongoda kutenda mhuri yeZimbabwe kuti madzibaba uyai vanhu vaMwari vane matambudziko akaita seiyaya ndakasanganawo naro inini aiwa madzibaba chikwapuro simbi yebasa eti ndindeka simbi yebasa isimbi yebasa chokwadi kunoona nematambudziko avainawo ngavauye ndinotemba nawo madzibaba kuti matengo akaimina madzibaba apostori kana una here kupuhwa dhora kana ndazinotombo $10 kana 100 kana aime chokwadi vanokumusha kunyanzera kuti mwana airwaro vanozviziva but vamwe havazvizivawo zvinhu zvaidambudziko ranga riri mumba rega ndiri mumba ndichingori torosi dambudziko diki ndisingazoti dambudziko ranga ritori hombe saka mungafambire kunyepa kubva kuusumba uko kuuya kuzonyepa kunoguma muri kuno kupindura aiwa akana chokwadi nesuwo tine mufaro nekuti isusu toshanda navo pano paSly Media TV tichitiwo kana vachinge vachiuya nemi muchita matestimony kudai nesuwo tinofara kuti munhu watiri kushanda naye haazi kupedzera vanhu nguva dzavo ari kuya Mwari nesimba riri pavari vari kuyambutsa vanhu vane matambudziko ndiri right here pakutaura izvozvo aiwa mutori right zvokuti zvokutoti kana isusu patakatosvikawo ndofunga matongo zvono kuti pamba pacho pakatongozara varwere vari kutongorapiwa vari kutongopora vachienda vamwe vachiuya zvokuti kana patakauya nezuva takatwanzora tsitsi madzibaba apakirawo pavo pampakazara tikiti vanhu vanovapedza but vanhu vakavapedza vamwe achitoti ndinatogarawo nomumwe mukadzi andakatogara naye achitotaura wanga akastroka achitoti madzimai zvakaoma ndanga ndakafaini achitoti ndandafa achitoti ndakastroka dai ndakangorwara ndakatakurwa ndo chipatara ndisingatomboziva chipo choti ndandatofa achitoti murume wangu akandiona ininika anotongoti mamai makadzokera kumakuwa imi asi kuburikidza namadzibaba wanzi ndakatotori right aitoti ndatobva kuHarare nezuro chaiyo
imwe testimony tazvo munoda makuhwa seni munoda maizvino makufushunuraidza takafanana ndazozviona asi tinoita makuhwa akanaka ekutaura zviri kuitika muupenyu ane matambudziko iwawo wauyo wabatsirwe zvechokwadi semabatsirwo andakaitwa kwangu inini damboita makuhwa asina nebasa rese andakuti anonzi mubvunzo nhando pai pamaifamba pai muchienda dzimwe tsananguro dzamakaudzwa dzakakubhohwa dzakazopesana nedzekunoku ndedzekuti chi hatisi kutaura mazita asi toda kungoti vanhu vazive futi kuti vanhu vanonyepa vanhu varichi variko hatisi kutaura mazita munaziva kuti apa ndakavharwa apa ndakanyeperwa dzimwe dzacho hadzitaurike ba asi vanhu vanonyepa vamwe vanonyepa zvesvo asi dzimwe dzacho hadzitaurike pamhepo vachizviti vanhu vamwari zvechokwadi vamwe vanogona kuzvitaura zvesvo vamwe vanotaura chokwadi asi kuti vachizopedza dambudziko hariperi variko imi mama agara muri kunamata here muJohani Masowe kwete tinoda kuti vanhu vazive chikwadi kuti madzibaba vari kubatsira vanhu vanobva kumativi mana kwete vanongobva kuchechi kwavo chete asiwo musinganamate kuJohani Masowe kana mune kumwe kwamava muchienda chipostori mava muchichionawo sei imimi musati masvika pakubatsirwa nyaya yemwana chipostori ichochi chana madzibaba icho chekupusa ichi vanhu vanogara pasi vasingagara pamabhenji muchechi mavo chandoziva kuti inonzi chechi yacho haizara nekuti haina building unoziva zviri kusvika vanhu kokoko imi maifunga ini ndiri mumwe aifunga zina basa imi maifunga kuti aiwa idi kutaura pamberi paMwari chechi ndaishora kushora chaiko handitomboda ana unyepa itoti chechi handomboida wapfeke bhutsu igwe nekofini ndikati ina handomboide chechi ndozvandaitongoshora chete ndaishorera nyaya yekuti mani mwana akagerwa bhibho ndanzigerwa musoro chichini gerwa kuti aiwa zvokugerwa zvomusoro hazvina basa isusu takakurira kuchechi bajakanoita fashoni animwana zvandakaita aiwa isusu hatina basa nazvo takakurira chechi kwamaranga taitombogerwa musoro saka aiwa rese yaitogara yakatamba musoro saka asi chandadzidzawo ndechekuti zvavanoita zvacho nyange zvakashoreka asi kune hospital iri kuyambutsa vanhu chiremba mukuru chaiye chiremba kana nedambudziko ripi neripi vanopedza madzibaba vanopedza zvingokurudzira veruzhinji kuti vane matambudziko ngavaivaone madzibaba Petros dambudziko ravo rinopera vakangoya vakatenda chete kuti ndinopora azvisho vanopora mukangoya makatenda chete ndo nyaya iri kutaurwa namai vatiri kutaura nezvavo vanga vane mwana wavo vane 3 years anga asisaende kutoilet uye asisaite wiwi vakabva kuzumba marambabvumwe vachifambira madzibaba aPetros mushure mekunge vanzwa vamwe vakanga varapwawo namadzibaba kuti aiwa endai ikokoko munozvionera ivo vauyawo vazvionera pamuno sefodya sekutaura kwevamwe vanhu nekudaro tiri kutaura zvekare nababa murume wavo tinzwa kuti dambudziko remwana uyu ivo baba ranga rakavaremera zvakadii kune vanhu vari kuona iye zvinezvi musazondifonera muchitoda foni namba dzamadzibaba nekuti taisa pavhidhiyo iro riri ukaona wakutondifonera wakunetsa nekuti wakutipa basa rimwe chete kaviri taikuisirai nhamba apa kuitira kuti mudzione mugovafonera direct sezvaizvizvi ndiri kutaura paTV ndingakupesei nhamba ini ndiri kuita mamwe mainterviews isi basa rati ndiri kusachiita mainterviews iwaya pamadzibaba pese vachiyambutsa vanhu nekoko amai tiri kutendai nekuuya pano paSly Media nekubvuma nekutaura nesu Mwari akuitirei zvakanaka uye murambe muchiparidza kunaka kwaMwari wekuJohani Masowe aiwa tinotenda shoko kuti utori kusha tinongofamba ichoparidzira vanhu zvoti aiwa vachateta vanhu kuramba makatanga kuudza vamwe takatoudza zvoti vamwe vakatosangana nawo kwavanga vari kuzumba chokwadi mazvinzwira mega kuti aiwa munhu ukangoitawo chakanaka guhu rezvakanaka rinoendawo futi aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe rakaitaura nababa iye zvinezvi tiri kupfuurira mberi kutaura nababa iye zvinezvi tapfeka uniform yebasa tese tine masheti eblue nekudaro ndo uniform yatiinayo nhasi baba imimi inda kuniteedzera ngutu tangozosanganawo takapfeka zvakangofanana tikufarira makala akafanana aiwa ndizvozvo imi zita rakazara munoitwa ini ndinoitwa Joshua Masango
dambudziko ringatichitaura amai rakusvitsai panapa, imimi sababa avangataurawo semudzimai, rakakubatai zvakadii iye zvinezvi taakupembera kuti mwana akapora, rakakubatai zvakadii uye maidzimbikana sei? Airwadziwa mwana, asi kurwadziwa kwemwana nevabereki vanotanga kukamina mumusoro kana mumakumbo chaimo. Dambudziko iri rakandisvitsa pakupererwa kuti ndoita sei, nekuti zvese zvavatsanangura zvokuti vakambotoenda kukiriniki kwese takaedza, zvokutoti kuuya kuno kwamadzibaba kwacho inini nakanga ndisingagutsikana, ndichitongoti amai vari kuti tiende kwamadzibaba. Pfungwa yangu yanga iri kungoti dai pamwe taenda kusikana taona kuti mwana mwemusi pamwe anenge akavhiringika mudumbu. Zveshuwa ndakangouyawo nekusatenda, asi mukubva mukushandirwa imomo kana pawakatipa minamato ndakatomboti zvinonosenza here izvi kana kuti kudyiwa mari. Ndikati hapana chakaipa, sezvo zvakadaro chirega tinoedza. Zveshuwa ndakazoti tichingosvika remangwana racho vachiti mwana akutoziva kutaura kuti ndoda kuenda kuout, sezvanga asiri kuita. Zvakandishamisa. Tozotira rimwe zuva rechitatu otoona mwana akutokwanisa kuenda. Zvakandishamisa, asi kusvika pari zvino ndakaona kuti kune basa raMwari kune vanoriziva. Madzimai abva kuti kune simbi dzebasa ende ichocho chiri chokwadi, zvekutoti ndinoisa kumhuri yeZimbabwe kune vose vari kurwara vakaremerwa ngavakwanise kuti vanokwanisa kunoona madzibaba. Imimi adzimai ndataura chipostori chemuJohani Masowe vanga vasingachipindo, vanga vane kushorawo sezvandaitawo neniwo. Imimi maichionawo sei? Nanhasi kana kubva pose nguva yese ndaitoti ndiende chipostori. Ini semunhu ndakakamboinge ndiri kwaMarange. Saka kubva ipapo ndakatanga kushora kuti chechi dzekuti unobvisa bhutsu uchienda usina kupfeka magemenzi. Kubva ipapo ndakangoti handikwanise kuenda izvozvo. Izvezvi tauda kutendeutsa, toda kubatai pamusoro. Tina matetese kuJohani Masowe. Inini hasati aenda toda kufurirana vanhu havana ari kuzvinzwa. Imini toda kuenda kuJohani Masowe todi. Aiwa kana tovhotera kuita sei, kusaendera kana kuti kuenda? Aiwa kuenda kunenge kwakanaka. Nekuti taonei chatingati chinobatsira kuJohani Masowe? Chinobatsira kuJohani Masowe, mukaona zvinhu zvichinzi kune mishonga iri kugadzirwa mumakiriniki kupi, asi ozvoshamisika iwo kuti munamato unokwanisa kukunda zvadarikwa nechipatara. Saka unozotoona kuti saka mukatarisa chitori chikuru chechipatara. Yazotsanangurwa Johani Masowe chikuru chechipatara, nekuti mishonga yakagarirwa pasi nevanhu vachiti iyi ndo icharapa vanhu yakatadza mwana wavo. Inasiri ndiri kuzvitaura, ava ndo vari kuzvitaura, vataura kuti Johani Masowe yakunzi chikuru chechipatara. Yapindirwa neuzumba marambapfungwe. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe maringe nekubatsirwa kwakaitwa mwana wenyu. Mwana panguva yanga asingaende kutoilet aizvimba dumbu here? Mwana panguva yakanga asingaende kutoilet akanga asina kuzvimba zvake dumbu, asi dambudziko iroro nderekuti aitadza kuenda kunozvibatsira nekuti akaita weti zvaimuchemedza futi. Plus izvozvo ndo zvakatipa kuzokwanisa kuti titsvage madzibaba. Tikapiwawo nhamba nevainonamata nawo, ndokuzotsvaga kwatakavaita. Tinotenda. Mati zita rakazara ndiani zviya? Ndinoitwa Joshua Masango.
ava ndi baba Joshua Masango vakauya kuna madzibaba Petros kwete nekuda asi nedambudziko remwana vakazoonawo chishamiso muJohani Masowe yavazopa zita rekuti chachikuru kupfuura chipatara nekuda kwekuti vakambenge vatanga kuenda kuchipatara. Sokufunga kwedu vazhinji kuti kana tangowirwa nedambudziko tinotoendawo kuchipatara, hapana chakaipa ipapo, asi zvavakapuhwa ikoko zvakakundikana kupedza dambudziko remwana. Chishamiso chakaonekwa namadzibaba Joshua Masango ndechekuti muteuro munamato wakashoreka wakapedza nyaya iyi mushure memazuva mashoma, asi vakambenge vatenderera vachishaya hope usiku hwese, vasingagone kurara, vachitadza kusakura mumunda nekuda kwedambudziko rakanga riri pamwana. Tiri kuedza kutaura kukura kwaro, asi vauya kuno kumushure memazuva ano kana kuita mana, mwana akanga adzokera utano pakare. Amai vazotaura kuti takazopedza edu munamato asi mwana akanga atova right. Kuwadi kuedzawo Mwari wakadai, Mwari wamadzibaba Petros. Regai titaure navo tinzwe kuti nyaya iyi vakaifambisa sei. Tina madzibaba Petros kuti tinzwe kuti nyaya iyi ichiuya kwavari yokuti mwana haasi kuenda kutoilet, haasi kuita wiwi, haasi kuita dhodho, ivo nyaya iyi vakaitambirawo sei, uye kuti tizosvika panyaya yekuzoti mwana izvinezvi tani mufaro pakati pedu, baba naamai vaakusekerera, baba naamai Masango kuti aiwa upenyu hwemwana hwadzokera pakare, asi mari yakanga yatopera. Chavari kutenda ndechekuti vakazobatsirikana kunyange dzimwe mari dzakadyiwa kumwe kwavakabhadhara nemaprescription achitengwa asi pasina chazobuda. Chikuru chechipatara makadiko regai ndipe mukuru sando dzake akanyanya. Ndini zveshuwa tinacho chikuru chechipatara chiri kubhindura, anditika tichachidaidza kuti madzibaba General Hospital madzibaba Petros General Hospital. Aiwa, kana kutoti Karanda Hospital, because kwedu kunouya vamwe vanenge vaine madondoro nechi yatova Karanda Hospital. Taida kuti tipembedze zita iro, but ndine vamwe manje mutemo wokurejista makambani awo utotsoisa rimwe andiri right. Tomboti tine simbi yebasa chikuru chechipatara madzibaba Petros General Hospital. Pamba pavo izvozvo pakazara vanhu zvekutaura kwaita madzimai akuzi kunyepa. Panodyiwa dhazeni rechingwa every day nevanhu vanenge vauya kuzobatsirwa vachigara ipapo, kwete kuti vari kuuya vachienda nevamwe, asi ndo zviri kuitika pamba pavo. Ukaona munhu akaunganirwa kudaro pane zvimwe zvinhu zviri kuitika. Baba, nyaya yemwana achiuya kwamuri, tsananguro dzakati kudii, zvekurwara kwake tazvinzwa nekupora kwake tazvinzwa, asi zvatisina kunzwa zvekuti tsananguro dzaiti chii marenge nemwana. Anga adyiswa nyimo here? Vabereki vanogona kuti nyepera ka munhu kana arwarirwa anenge akatenderedzwa pfungwa nemadhimoni. Saka takaona kuti kuprofita kuwaste time beta kurapa mwana nokuti ndiye ari kurwara. Vanhu vanga vaine tsananguro dzavo kudhara. Saka takaona kuti kuwedzera zvimwe baba kutotumbura ronda, ronda riri kurwadza reorisa futi maspikiri oita sei, chakudiwa izambuko. Saka sakangotsitsa nezambuko ipapo. Hatina kutsvaga kuti aroya mwana ndiani, chii, zvakafamba sei. Takatarisa urwere hwemwana tichivatarapa. Asi tiri mukati menyaya idzodzo takazoongorora no baba ava ivo nemudzimai wavo vaMasango vanhu vanoshanda. Baba vanhu avanoshanda, ndichizviona mumweya. Havasi vanhu vane nungwa, havasi tsimbe. Kana inini mashandiro avanoita handaakwanisi, handisati ndasvika kumba kwavo ndotaura zvandakaona mumweya, asi paground hapana chiripo. Saka vanhu vanga varonga zano rekuti no, ngatidyei kamwana aka. Saka kana vachinge vadyirwa mwana, vanhu havorwadziwa, havasina simba rekushanda. Ndo mabasa aSatana. Yes. Saka nyaya yavo ndakaona zvinhu zvakawanda baba pavari. Zvimwe zvacho handikwanise kuzvitsanangura, asi ndakaona kuti kuvaprofita kupedza nguva, beta kuvarapira mwana kuti vave nekutenda. Saka chandakaita ini kurapa mwana. Ende muteuro yacho yekurapisa ndakaburitsa ndinayo kumboko. Muteuro yekurapisa zvirwere baba ndinayo. Ndochete mashoko andingataura mufaro wandinoona asi aiwa, kana nezo tiri kufara nokuti ukaona uchiteerwa nevanhu kubva kuZumba uko, kwamunomboenda futi muchimbononamatura muchidzoka sozokuteera, ingadai zvakangoperera kana kuti Masowe ikoko kunzi aiwa mavamirire vachauya kuno, vanogara vachiuya zvisvondrono maamuriko futi ikoko. Ndanga ndaenda kuZumba inini pa 2 days dzandakaenda ikoko ndakaunganidza vanhu vanopfuura 700. Vandakaunganidza 2 days vanopfuura 700. Vamwe vakatosara vachinditsvaga.
because tiri ikoko takaita basa rekurapa vanorwara feya pajekerere zvokuti dai manga mavabvunza kana kukuudzai pane murume weikoko kwanga asingadyane mazuva achingonwa mvura hanzi handidye chikafu handimwi mvura apa pangu pari kurwadza ndichibva ndatora chibage changa chiri mumota ndikati nandirape nematombo ndikandikurape nechibage chakagochwa takamutambidza chibage achibva adya fatatituma vamwe tikati enda munomupaka sadza uyu munhu adye uyu achibva adya ibva anwa mvura nezuro akatoti nhasi ari kuuya kuno kubhindura kuzotengesa madomasi kuzoodhesa madomasi apa vanhu vanga vakuda kumuurayira kutengesa madomasi ababa varoye vanhu vane utsinye varoyi variko variko tinonzwa vanhu vachitaura kuti varoyi hakuna muprofiti uyu ndewenhema ndewechi munhu ngaamboedza kusvika padhuze kwete kutaura uri kurefu taura uri pedyo uone kuti zvauri kuchema nazvo hazviite here saka ndakati pai rimwe zuva tichamboita live kwakumboti ari mucomment section amboprofitwa ndinovarova baba apa ndinovarova apa live yacho yanonga ari pavideo call pasese richimuona ndinomurova apa mukuru azvibhakira reka mukuru achiko baba mweya because baba shoko rinorova kupfuura chibhakera shoko ndatimubajekesa ndo rinotsitsa manje aiwa zvibhakera hatigonesi baba togona zvemweya zvemweya muri kuzvigona ichokwadi tiri kuona nematestimony atiinawo aya iye zvinezvi makakokwa kuSouth Africa nyaya iyi yapapi indiro makuhwa kai right makuhwa enyaya akanaka nyaya yekuSouth Africa ndakatsvagirwa imba kuSouth Africa kuJoburg munhu akati ndiroda kuti muuye kuno ane plot kuJoburg saka takawirirana naye kuti 6 7 8 9 ndinenge ndiri muJoburg tichikudubura madhimoni baba hatidonhedze kuno kuchete tatosvika iko ndo basa ratikuenda kunoita nekusunungura vanhu vakasungwa vanti ini ndiri ngoshanda basa vamwe vanhu vachondomunzwira tsitsi kuti munhu ine mari yaanobata nechirombe chaari kuita zvipindirane saka ndinoda kuita vekufambira padhuze because vanhu vari kuSouth Africa havaitwa zvakasiyana siyana saka ndinoda kuenda padhuze ndivaponese vadzoka apa nematestimony zvino muri kuita sei mukutakura miteuro nematrangi nechichi muchaita sei baba because South Africa inogara ichifona every day pafoni pangu kuti ndoda mubatsiri zvaza kuti zveshuwa ndimwari akudaidzai kuSouth Africa kuti matambudziko ariko zveshuwa muchaita sei nevanhu vachaungana pamwe vanogona kupfuura 700 ina handitakure matrangi ndatongosvika munzvimbo ndinobvunza Mwari kuti izvi zvinodei ndoudzwa yes ndochitanga kufambira nyaya dzacho ndatosvika ndogara ndaudzwa kunzi kuchauya nhingi kuchadai kune vanhu vane maproblemu akati ndogara ndagadzira munamato watongosvika kwakutongokurapa isi yedu ifamasika makapinda matinogadzira muteuro baba yekurapisa vanhu munogona kukomoka imi mukomasa munodonha pasi ndatopfuura nekuti hapana asingarwari baba munodonha uyaini kurovai makapu 2 muwedzere kuchembera handinambobvunza zvimwe unonzi uyu wamubvunzo nando kuchipostoro mopawo mishonga yemusana hatipi mishonga yemusana sika munamato unosimbisa bhonzo kuti murume anorova marovero acha ndobereka vana vakomana chete kwangu kune boys chete vakomana chete ndine musikana 1 saka kune minamati inopiwa vari wiki pabonde inini nokupawa mai vari wiki vaya tinokupai munamato because tatanga taitesta isusu sababa murado kurudzira kuti vana vakawanda tangoti toda kufara pabonde isusu aiwa ndiye munhu kaungaite murume asikagone bondero unenge uri murume rudzii samutora kuti isusu nokuitira murume chete kanenge kachongwere unofanira kutomira sababa ndiko kuti murume samutora kuti isusu vari wiki pabonde apa touya kuzokuonai uyai mundione because kune varume vane hwetsuroka kata gada kodonha pasi havasi baba ivavo amai vandisara kuti panapa ndakafirwa uya kuno kundikubatsiri uri mupenyu uri mupenyu uyemera munhu zvisina basa kuno ndikusote kungorema nezidumbu risina oda ndo mubvunzo nando ana ndibvunze madzibaba Petros vangangofunga kuti vanorapa vanhu varikutadza kumedza nevarikutadza kudya chete aiwa nevaringoti takarasima hanzi ana baba vari wiki pabonde kuno hanzi hatikupei mushonga wamusana asi tikupai munamato ipapa kokwana amai ana amai vaive vakatonhora muviri vaive munhu unofanira kudziya mumba ukabatwa so unofanira kuita magnet unouya ndokupa munamato wachindinawo kune vakadzi vanenge shato baba kuti kurara naye hadziye unonge chingoriwo chimunhuwo zvacho shato chainyoka munhu unofanira
ropa rinofanira kupfakanyika ropa remunhu kuti muna amai machira. Munhu anofanira kuva neappetite yemudzimai. Ndozviya zvainzi mukadzi ngaatanga unoraradzise magumbezi. Vakaya kangofanana nechikafu chamunodya cheche, ndoda kudya chakati, ndoda kudaiso. Yes, isi tinogadzira maflavor iwayo. Ndikakupai mai ndikareka kukutorerai maiki mogona kutaura zuva rese muri muparidzika chipai vateereri mashoko ekupedzisira apa. Takanangana nebasa raMwari riri kuitwa kubhindura kuseri kwedelta vakrosa njanji pakati pamaflats ane zvidhina zvitsvuku. Mwari ari kubata mabasa api amuri kukoka vanhu kuti ngavauye kwamuri? Mabasa ari kuitwa nemweya mutsvene akawandisa. Inini ndakataura mabasa aya ndinoita kunge ndiri zvimwe zvinhu zvandiri kusiya. Asi semaonero angu matambudziko ese ane vanhu vari munyika muno ari kubatwa nemweya mutsvene. Indasingafungeka kuti kusaenda kutoireti chirwere, ndaingofunga kuti aiwa zvinhuwo zvinongoitika. Asi ndakatozoona no, kutori nomushonga utori kuzvipatara unotopiwawo vanhu kuti vaende kutoileti. Yes, iwewe munamato ndakaupuwa futi nemweya mutsvene. Saka ndiri kubatsira chipatara. Zvatadzwa nechipatara ngazviuye kwandiri, because chipatara chinorapa zvimwe, ini ndinorapawo zvimwe. Yes, zvemamhepo kandini ndinorapa. Ndini ndinodzinga mamhepo. Chipatara kachinga pepirisi kari kudzinga shave rambuya vanoroya. Saka kana wakaroyiwa kaunouya kwandiri ndoworonora kawodzokera kumba kwako uine mufaro. Saka uya kwandiri ndikubatsira. Vari kunetswa nekuitwa takarasima. Tiri kuziva kuti pona varume vari kutadza vakadzi pabonde, asi zvikwambo zviri kuvakwanisa. Vanoitwa sei? Aiwa, chikwambo pagedhi pasina. Pagedhi pacho hapana munhu. Ngavauye kunoku. Chikwambo pagedhi pasina kipa. Iwe wacho usiri kurara uchiitwa bonde nemunhu wausingazive kana kuti pachiswa mufananidzo womunhu. Takatoitawo mumwe munhu watakambotaura naye taura kuti ndotoona chiso chababa vangu chaivo vakandibereka vachiita bonde nene. Izvozvo zviri kuitika nekuda kwemhepo dzinosumudzwa nevanhu nedzimwe dziri kugadzirwa nevanhu vachida kuedza kupfuma vachikushandisai. Madzibaba Petros ari kuti idzodzo ndodzandinopedza kuno kubhindura. Uyewo kana vanhu vari kunze kwenyika vanoitwa sei? Tiri kuziva kuti muri kuenda kuSouth Africa, kuvari kumwe kwese kwamusiri kuenda. Vanhu vari kunze kwenyika ndakataura kare, kana nhasi ndiri kudzokorora kutaura. Ndinogona kushandisa video call ndichiona munhu, ende ndine vanhu vakawanda vari kunze kwenyika vandabatsira. Wakaona ndakuzokuti uya pedyo une chimwe chirwere chiri pauri chandoda kubvisa, asi zvizhinji ndiri kubatsira vanhu vari ikoko. Yes, zvizhinji ndiri kubatsira vanhu vari ikoko. Ndo mashoko amadzibaba Petros vanoshandiswa naMwari vari kuJohane Masowe. Chechi inonzi nevazhinji yakashoreka inotarisirwa pasi, inonzi bvisai bhutsu, inonzi gerwai musoro, inonzi pfekai magemenzi. Iyoyo chechi yakashoreka iyoyo ndo yanzi chachikuru chechipatara. Nekudaro hakuna munhu anovingwa netoilet kana aine manyoka. Anonzwa manyoka ndiye anotouya kutoilet. Icho kwadika chamataura. Mumba mangu kandine imwe chamber iri kune imwe room. Asi ndambonzwa ichiuya kwandiri yakanzwa ndakuti mudumbu kururu gudu. Inotoramba iripo ndotobuda mumachira ndonanaira ndakaenda ikoko. Saka tine mamwe matambudziko anoda kuti munhu auye pedyo. Tine mamwe matambudziko atinogona kupedza uri kwauri ikoko. Zvichienderana nekuti pari kudei kuti problem yako ipere. Kuti problem yako ipere ndo zvataurwa namadzibaba. Nhamba ndo dziri pascreen. Musandinetse vedu muchitipe nhamba dzemunhu anoshandira. Idzo nhamba taisa apa. Tatenda aisa zvenhamba. Kana usina kudziona dzokorora video iroro, nokuti isusu unogona kutadza kuti bata uye pamwe unogona kuti bata tine dzeduwo dziri kutinetsa totozopedzisira takurafura ikoko. Nokuti tichiziva kuti basa takaita kare, takakuisira effort yakakura kuisa nhamba idzodzi pascreen apa. Saka kana wazondibvunza futi ndakakuisira pavideo yawaona, especially munhu anotoya zvakachiti madzibaba, ndiri kuda nhamba dzamadzibaba Petros, toti wavaziva sei? Handiwaona zita rakanyorwa pawaona zita iroro ndo pane nhamba yavo kapasi. Nhamba yavo haichinje, tashanda nawo kwane makore akawanda. Nhamba yayo ichingoshanda imwe achizviratidza kuti munhu ari kushandira vanhu nemazvo asinganzvenge vanhu kana achinge ambovashandira. Zita ndonzi Sylvester Tapfumane. Ndakamirira Tatenda Mapiri. Aiwa, tinoti ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa, pamwe pacho tichange chikunzira zvekare matestimony ekubva mukereke yamadzibaba Petros inowanika kubhindura. Kana muri kuda kuuya musina kubata mafambiro, vanokuudzai kuti munofamba sei kusvika kunoko. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Ndinotenda simbi yebasa. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance.
Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637747872063.